kutenda Mwari nemukana wakuti vana vedu Mwari watirangarira, Mwari watiremekedza. Saka tinoda kutenda Mwari nekuda kwekuti vana vedu vauya. Regai tikumbire vakuru vedu vari kutiisira munamato vauya pano pandiri. Vauya vanamate tichazokuzivisai zvinotera. Regai ndingoti tiri patiri ngatimbotorai nguva yekudzikama kuti basa rese Mwari washanda. Saka tikadzikama Mwari anotiitira zvakanaka. Taikumbirawo kuti vane mafoni, handisi kukurambidzai, asi tipe nguva kumedia iuye padhuze tisaivharire kuitira kuti basa redu ripere zvakanaka. Tatenda zvikuru, takusiyira nguva kuna muprista uno kuti matiremekedza zvikurusa vana vedu. Ndiri kufunga kuti moment yatasvika ndo yekupedzesera yekuonekana nevana vedu vachienda kunzvimbo dzavachanochengeterwa. Regai titore mukana uno wekukutendai mose nerudo rwenyu. Ndaikumbira mumiririri mumwe chete wekwamatsiwe, ndokumbira mumiririri mumwe chete wekwamuzanago vauya pano pandiri. Tese takadzikama kudaro. Ari kumiririra kwamuzanago auya, ari kumiririra kwamatsiwe ngavauya pano nekukasika. Toda kuti vana vedu vafambe mune zvakanaka. Vari kuuya here. Ndinotenda kuti vekwamatsiwe vanenge vapinda mumba mashoko ekutenda otoita murume kutodetsera. Pamusoro ivabereki, chekutanga ndoda kukutendai nekutukusa kwamaita kubatsirana nesu kuchema vana vedu vose vari vatatu. Ndofunga chiitiko chinorwadza chaitika, but ndisati ndataura mashoko akadaro ndoda kutanga takuzivisai mafambiro atichaita. Isisu vekwamatsiwe tichabva pano nhasi kana chinge tapedza gadziriro dzedu takananga kwamurehwa kuUMP kunonzi kupfungwe kwaMutata, ndo kwandiri kunochengetedzera mwana wangu. Ini ndiri kutaura pano ndetwa Alec Matsiwe. Saka ndadzoka panyaya yekutenda zvekare. Toda kutenda venharaunda nebasa rose ramakaita kuti kuta kuchema mwana wedu pamwe chete nevana vepaNext Bed. Chiitiko chakatirwadza zvikuru, asi ndine mashoko andoda kungotaurawo pachiitiko chakadai, kuti dai Mwari vagona kutibatsira tose, kuti kana Mwari vachitinzwa kudenga, ndoda kuti mashoko angu andiri kutaura pano asvike kunorova pahana pavo, kuti kune vanhu vakaita chiitiko chakatirwadzisa zvakadai vabatwe tivaonewo, nekuti ivo ndo vari kuziva, nekuti ivo ndo vakakwanisa kutora vana vedu. Zvavakaita navo ndo vari kuzviziva. Isi tinoda kuzozvizivawo kana tichinge tavaona kuti vakambovaita sei. Saka chiitiko chakatirwadza vabereki, zvekuti nanhasi tiri kuchema. Iyi nguva yatiri haisi nguva inonakidza, nekuti izvezvi ronda ratasirwa nderekuti mangwana paunofamba pese ukangonzi ndiwani, ukangotara senemu yekuti Matsiwe, wakutonzi saka mune ukama here newekuurayiwa uya. Zvinizvo zvichatora makore akawandisa zvichitirwadza pamwoyo nekuti hazvikanganwiki. Saka ndinoti dai Mwari wekudenga vatibatsira semhuri
pamwe chete nevamwe vedu vatakasangana navo nechiitiko ichi. Asi ndinoti Mwari wekudenga ngavatibatsire kuwana munhu iyeyu. Ndinokutendai vanhu vese vari panapa. Tinoda kutenda Mwari nemhuri yekwamatsiwe yataura zviri kubva pamoyo. Regai tikumbire vakamiririra mhuri vari pano. Vanhu imimi ndoda kukuremekedzai nekuzvibata kwamakaita. Saka regai vauye vataure tozokuzivisai zvimwe. Pamusoro yehama neshamwari, pamusoro yevavakidzani, masadu nenzvimbo ino, makansela nevamiriri vemutunhu uno wese. Ndinoda kupa nguva inokutenda mese matiputa mukati menzvimbo ino nechiitiko chakaitika pakati pemhuri yedu dzazvakaitika. Tanga tisipo kubvira zuva rekutanga, asi taizviona mumafoni kuti maimira nemhuri dzedu nematambudzo avakasangana nawo. Tinokumbira kuna Mwari Baba, isu hatine simba, hatigoni kutonga, hatina mutongero watinogona kuita, asi tinokumbira kuti dai Mwari vagona kuzviratidza kune akabata basa rakaipa pakati pemhuri dzedu, naye Mwari agone kutonga sekuda kwake. Ndoda kutenda zvekare mese makaungana mukati medunhu ino iri. Handina kana simba, handina kana mazwi kana mateku kana kukwanisa kumedza mate pamwaka uno. Nekutenda chido chamaratidza mukati medunhu rino, maratidza kuti mukati medunhu rino makabatana, mune chimire chimwe chete, munorwirana pakati pematambudziko. Ndoda kutenda zvekare vemasangano, vemachechi, vese vakuta mukati medunhu rino nevauya kuzotimiririra nevamwe vedu vakasangana nedambudziko irori, kuti ngatizivisei kuna Mwari. Tinoziva kuti nguva yatiri nguva inorwadza, inguva inosiririsa, asi pakati pazvo, pamusoro pazvose pana ivo Baba. Asi tiri kunamata munamato kunyama dzedu isu kuti ivo Mwari sekuitwa kwazvakaitwa izvi tione iye munhu semutauro ataura pakutanga, kuti tigone kuziva kuti chinangwa chaanga inacho pakati pemhuri dzedu chii. Tasiyirwa ronda guru. Ini ndakandiri mukati medunhu reBulawayo, ndaingodzi iwo ndiwe kwamuzana kuone kukama here nevana vari kunzi vana vakashayika kuwadza neextension. Ndaitodaira nokuti vana havazukuru vangu, vana vemwana wangu. Saka zvakandirwadza, ndakafamba mutunhu kubva kuBulawayo kusvika mukati memutunhu unoyu. Ndakachengetwa naMwari, ndanga singagoni kana kuona kuziva kuti ndiri kuita sei. Asi ndinotenda chido chamaratidza, ukuru hwaMwari hwashonga mukati mamuri kuti muye muzongana mukati memudunhu. Ndatenda. Mutumbi wedu wekwamatsiwe wakuzosimuka uchienda kuusumba. Then mitumbi miviri iyi yakusumuka ichienda kwaChirumanzu. Saka zviri kuitika ndezvekuti veNyaradzo Funeral Service vaisa mabhazi mairi uku, vakaisa mabhazi mairi uku. Domba saka kwese kuri kuenda mitumbi, veNyaradzo ivavo vamba vazoisa matende nemachezi kureva kuti uku nekukuku zvese zvakarongeka. Timboombererawo Nyaradzo. Saka zviri kuzoitika pamabhazi aya, taikumbirisawo, tinapa hama mukana wekutanga kupinda. Handitika ndinotenda kuti marepresentatives emhuri vachange vakamira pamabhazi. Ndiri kutotenda kuti tichakumbira vemabhazi vaise mastika ekuziva kuti vari kuenda kumasvingo ndeava, vari kuenda ndeava kwaChirumanzu. Regai ndikukumbirei pamusoroi. Regai ndikukumbira chitereresai mabhazi mairi anenge ari kumberi ndiwo ari kuenda kwaChirumanzu.
mabhazi mairi anenge ari kumashure ndiwo ari kuenda kuusumba. Saka chandaikumbirisa vatsvene vaMwari nekuwanda kwazvakaita, ngatizovhurai nzira kuremekedza vana vedu tichivaperekedza kuti vafambe zvakanaka. Saka neiwaya mashoko tinoda kumva tatora mukana uno takamirira chechi yaBethsaida neZayoja Forward in Faith. Toda kukutendai vanhu venharaunda, makansela, ma-MP nevakuru venzvimbo nezvigaro zvenyu nemunhu wese auya pano timbozviomberera maoko. Saka vakomana vaya vanga vachiimba, muri kutenderwa kuimba asi muchivhura nzira kuti vana vedu vawane kufamba. God bless you all. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Oh,